Mapurisa emuZimbabwe votengerwa dzimwe motikari itsva apo tave kunosangana nemusangano uyo weSADC Summit. Kusangana zvekare kwataita panyaya yavision apo patinokupai nhau nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika muZimbabwe. Tiri kuuya zvekare pano nenyaya yatiri kuona muzuva ranhasi ayo mapurisa vari kutengerwa motikari dzemhando yepamusoro maFord nedzimwewo dzakasiyana-siyana apo takatarisana nemusangano uyo wave kuda kunoditwa weSADC Summit. Uyo musangano unova uri kukonzeresa kutaurika kwezvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana muZimbabwe ende musangano zvekare uri kukonzera kusungwa kwevanhu vakawanda vakasiyana-siyana. So pano tiri kuzoona avo vaNick Mangwana ndivo vatanga vabudisa vachitaura kuti tools for security are in place today. Vice President Honorable Kempo Mohadi presided over the handover of 450 operational vehicles to the Zimbabwe Republic Police at the Mukushi Police Training Academy in Harare. Ndiwo mashoko atanga abuditswa naavo vaNick Mangwana vanoshanda mubato reZanuPf vachitaura kana kuti vachiita zvekungobuditsa mashoko mubato iroro.